unoziva kuti vanhu vakanga vasina pfungwa dzose idzodzo dzokubvira kudhara. Ndakukuudza hakuna akanga aine mindset yekuda kuextenda presidential term. Zvakafamba sei? Kugona kwapresident Mnangagwa ndokwakaita kuti tipindwe nemweya iwona kuti 2030 boy here kuti tisvitse president pa2030 because ndakazvitarisa by 2030 vanosvika vachiri fit. Handitoona tadii tangovati futi wedzerei ameno ndiani angakumbira but pfungwa idzi dzoto Goins in Bell for Timon and in a cheapo. Mini boys, I'm with Nema Baz, Drizzy Hippo. And the footy up. You people, Musade who size, I'm Smuzia, Zico. Anengario Zico. Can I pay the Coco boys, Rangum Kuti Chico? Ladies and gentlemen, we are back again here on this platform. Munozabana batunita religion, politics, neto entertainment. That neto entertainment is because no too shoma, but zvakanyanyokosha panapa is about having my conversations that matter, my conversations that shape our future, and my conversations anichekuita nekuguruma my leaders. Whether they are today or they are mangwana, and that is what we do here. And today we've got a special guest whom I've watched on a number of podcast interviews, and we thought kuti munhu tofana kumudedza panapa because ane chekutaura kuma youths emuZimbabwe, which might be very, very important. The name is Comrade Mchabaiwa, a ZANU-PF Youth League member who's also munhu watinoti a leader also there. And we are going to give him the opportunity to introduce nema specifics avo kuti vambori ani. Tumbotangira ipapa. Ine ndonzi Comrade Mchabaiwa. Shadrack. Kwandinobva kumba kwedu kuMash West. Kunyami kukaribho. Tisu tutori nevanhu vakatowirwa nenjodzi yebhoti riya. Tinotori nemarelatives nechi vakawirwa nenjodzi ndokwedu ikoko. Inenge iri under Mash West but ikoko nzi kunyami district. Nyami district, yeah. So ndo kwandakazvarirwa, and then from there ndakazotorwa nabamukuru vangu. I grew up in Kwekwe. Okay. Bamukuru vangu vakanditora from Kwekwe. He is now an ex-military man now. Makuzwa nemasoja. So kukwekwe ndo kwandingangoti ndo kwazvakatangira. So ndakagara kukwekwe for a long time. And it happens kuti part of my education ndakaattend primary school pane inonzi Dambudzo primary school. Dambudzo. I know there's a school renamed after the president. Exactly. But I forgot it's Emerson Dambudzo Mnangagwa school. Inonzi Dambudzo primary school. Iri Mbizo 13 Kwekwe. So ndakatombodzidza ipapo some years back. I think ndicharemember kuti makore anondifirengedza but ndakadzidza ipapo. By then papa chine headmaster anenge ainzi Gombosa. Yeah, I think Gombosa nadeputy wake ainzi Mrs. Mawere. And President Mnangagwa ndo aiuya for prize giving day. As a guest of honor. As a guest of honor. Ne one of the guy ainzi Gudo here. Something like ainzi Gudo. Yes. Back then. So ndakangogara ndiri a very good fan ya President Mnangagwa. Kubva ipapo pauya for prize giving day. Ndina hangu kuwana mukana wekuti ndakambozopuwa prize. Ndandisiri munhu wokumasure stereki. Even kana kubhora oro kumbera hapana pandakambopiwa. Taingovaona vachingouyawo. By then he was the minister, and also vakanga vari MP wekuarea kune maploti amudhara wangu. Ikoko zvichienda zvakadai kunana Mvuma zvichidzika zvakadai kunonzi kuMulala Park. So kuMulala Park ndo kwandakatangira kuita kuziva zveZANU-PF. Muchiriko. But take me a little back ku Nyami province kwamutara Nyami district. Nzvimbo
nyaya dzenyami dzatinonzwa inyaya dzechokwadi here kana these are just myths? Nyaya dzenyami inini handidi kunyepera kuti ndingati chokwadi, but ndakambogara pasi nomwe mudhara akanga ari very old. By then anga ane kuma-95 but akazorarama to 110 years. Ndiye one of the guy aiti vakakudzirwa kuna Zambezi. Like these were the people vaigara along Zambezi river. Vachiri vadiki. But he said baba vake vachimurondedzera handiti ka vaitivo back then pane pakamboitika drought ndofunga ikoko kuna Zambezi to an extent yekuti mhuka chaidzo dzaitongofa dzega and stuff. So these old madhala vakaenda kurwizi kuna Zambezi kokekwe ndopavanosvika vakaita chikaranga. It's him aindirondedzera mudhara yeye. Vakaita zvikaranga zvavaiita kudhara zvokuti vaisvika votanga kuombera vachiti Zambezi ona vana vako parara chakazodai chakadai. Aitogona kuzvitaura zviri very fluent kutodetemba like and then hanzi vaibuda chinhu chinenge fish kunge snake chaingoimeja pamusoro pemvura then vanhu votocheka. Andononzwa zita rokuti nyami. Kune rimwe ravanotoshandisa ratangakura chinzwa kuti cheka usiye. So this was like a fish yaibuda then vanhu votanga nodi mucheka nyama vachikanda mabhaketi vachinodya. So he said iye anga achiri mudiki pazvainzi zvichangobva kuitika kuna Zambezi, but aitaura kuti zvechokwadi gore iroro vanhu vaidya nyama ende nyama iyoyo yaigutsa ende yanga isingaore. Kwakusina mafiriji but you can have it for some days ichingori fresh. So the history goes down kuzosvika drought rapera nyami iya then disappeared. Haina kuzomboonekwa but zvinhu zvavanotobhilivha ikoko kuti mukati muyama muna Kariba mune nyoka inonzi nyami irimo. And what do you think about vanhu vari kuti dambudziko rakaitika izvezvi kuparara kwakaita vanhu zvine chekuita nenyami iyoyo? Inini I'm not that religious to that extent, but it's very strange to me kuti ndizonzwe kunzi vanhu more than 94 people vafa muKariba muyama. Because we used to use that same boat, me and my mother. Because isusu tinotogara the other side kwavaienda ndokumaraini kwedu tinototi tatoburuka boat toto traveler then maybe it's $2 kuenda pamba. You get what I'm saying? Yeah. So my mother vaita business refish ikokuya vaitokwira boti roro panonzi pachalala vocrossa voenda Kariba Eben vonoita zvavanoita vodzoka nethe same boat. So kwakusina zvakadaro zvakamboitika before in my history. Mawave ese aingoitika but there was nothing like that. So I might believe kuti somehow you know nzvimbo nedzimwe neimwe ine zvikaranga zvayo and probably vari kutadza kuita zvavanonga vachiita because but ndakazvitarisa ndichitarisa wangu vanoripota tinongoti accident do happen. Dzinoitika mabhota ayaya ichongori mode of transport yakangofana nebhazi rogunoluza mabhireki rikangodona vanhu vakakwara. So ndongofungidzira kuti it was just an accident, but we blame also human error because we saw people had no life jackets, you know. When you are dealing with water always kana mvura ikangopfuura pawest pakwa ipapo tinongoblame hedu vanhu vakanga vari responsible for that kuti vaifanira kungopawo vanhu malife jacket. Yes. I think zvaikwanisa kuavoida kuti vanhu vakawanda kudaro vasazofe, but you know chimwe nechimwe chine nguva yachona. Tinongoti une vakashaya rest in peace and also kune mafamilies akafirwa tinongoti Mwari ngaavanyaradze. Ladies and gentlemen, ndo Comrade Muchabayiwa watiri kutaura nawo vane background yekunyatsoziva kunhu kwakaitika zvinhu izvi uye boat racho vanofanira vakatomborishandisawo and we extend our condolences. But today tinavo Comrade Muchabayiwa as a youth member and youth leader kuZANU-PF.
Youth League. Welcome you once again. Yes, welcome. How are you? I'm fine. Ndikuona makaita kurova macolors, patriotism. Yeah. Zvakakosherei kuti a young man in Zimbabwe ave a patriot? Kuve patriot hakunei nepolitics. Politics, vanhu havazounderstand. Politics dzinorana for a short time. Once tangopfuura pane anonzi ma-elections patongoita one anenge angowina. Politics dzapera. Okay. Paakushanda governance. Pane vanhu vakugavhena yatinoti hurumende. Pane vanhu inini ndo pandinobhilivha kuti opposition ndo painofanira kuguma yochitanga kuconsiderawo upenyu hwevanhu kuti zvatinoda kuita izvi vanhu vedu vanozoraramawo zvakaita sei. For example, tikati wewe Zigo ndo opposition, maelection apera ndadeclare waiwina iwe waluza. Yoramba uchingopopota uchingotaura nezvimwe zvinhu because international also will be watching kuti chii chiri kuitika. So zvinokonzera kuti zvinodzingira zvinhu zvakawanda kure. Saka patriotism manje yakanakira kuti kana uri patriotic about your nation hazvikunetse kuti utevere utungamiriro unenge uripo panguva yacho iyoyo. At that time. Vamwe vanobva kuti munoreverwe kuva a patriot kuva munhu akanyarara asingagunun'une achingobvumirana nezvese zvaitwa. In Zimbabwe we believe in democracy, but they say there is a limit to democracy also. We believe in democracy. Kugunun'una nekutora action inodamaja nyika zvinhu tu zvakasiyana. Unokwanisa kugunun'una asi uchingori patriotic as well kunyika yako. Andirika pagoita kumwe kugunun'una kwokuti unoita kuti udzosere development yenyika kumashure. Kugunun'una ikoko hakunonaka. Because you are destroying my generations. Zvavana nokuti masanction atiri kusafa nasi is as a result of some people who are not patriotic to their nation. Because they were requested by a certain individual kutoenda kunoti ini ndaitwa so saka tipei masanction. You get what I'm saying? So iyoyo is a result kusava patriotic to your nation. Zvafanira kusungisa amai. Ndarohwa kumba naamai uyamasunga andoona unongorohwa ungonyarara because mai wakasunga uchasara usina chikafu. Iwewo nevacho vanhu vari kukusekerera uchinosungisa mai mese muchasara musina chekudya. But I thank God kuti Mwari akatipa a rightful president at the right time. If you are not told right now kuti muZimbabwe tine masanctions, you cannot see it. Parikurohwa basa. Money is everywhere. Takagumisira kuidzidurwa mari pama-ATM rini kudhara, but patakatopedza ma-elections vakatomawedzera masanctions aya. But vana President Mnangagwa and his cabinet vakakwanisa kuma-suppress economy yedu ndobva yaputika. He is one of the strongest economy in the Southern Africa, if not in the whole Africa right now. Mumwe anenge achiti economy inojudgwawo nezvinhu zvakasiyana-siyana. Asi unozotarisa munhu ari paground, muyouth ari kuGlenview, muyouth ari kuCholocho, muyouth ari kwaRusape. Ari kuzviziva here kuti economy iri kuputika? Muyouth ari kuGlenview, ari kuCholocho kana kwaRusape, kana ari munhu anoda kuona hake zvakanaka, anoiona kuti economy iri kuputika. Because at one point we reached to an extent yekuti waida saga remabond kudai kuti uende unotenga something mushop. But ike zvinezvi ukapinda mushop uine 200 bond yako unobuda neplastic bag rako nezvinhu zvako zvakanaka. Saka izvozvo zvega zvinofanira kungokuudza kuti chakabatwa kudzidzvi. Zvofanira kungokuudza kuti isusu pama muchikwira makombi paipa muchishayiwa 50 cents isiri kushanda. Ike zvinezvi yakushanda. Hapana chimwe chinhu chaungada kuona. But the problem manje ndeyekuti zvikazoonekwa nemuyouth ari kuGlenview ari lazy, it becomes a problem. Ndo vanhu vasiri patriotic ivavo. The reason why we are mobilizing my youth today is ego.
hakuzi kuti tine chimwe chinhu chatoda. We want these young people to be patriotic. You know the problem ukasava patriotic ziko. Andiri kuona mvura iri apa. Ukandipa mvura ndikapinda nayo mota mangu. If I'm not patriotic enough, ndichamwa mvura ndopedza mvura. Pasara empty container ndiri. Nekuzara kwakaita mabhini kwesoko. Ndokona ngochikanda nipa window. Hey. Chakutodonhera apo yatoelita. Saka unenge usiri patriotic. You are not patriotic. Ndosaka tichiti because mindset yako iri ngokuudza kuti Zimbabwe haina kumira zvakanaka. Kana kuti haina basa. But bhini riripo. Saka if you are patriotic enough, you will never throw litter through the window of your vehicle. Uchifamba kana kuti nepa window rebus. But my youth anhazi izvozvi ndozviona kakawanda. Munhu anodya banana ukanda paside pebhini. It's failing to be patriotic. Kwete kune munhu kana kuti to your nation. President Mnangagwa vaiunza Geopomona pakaunzwa mabhini. But vanhu vari kukanda zvigubhu pasi. Chichiri kuitika iwewe sekuona kwako. Munhu anenge achisvibisa. Anenge achisvibisa. Ndokusava patriotic. Well. So mobilization yedu goes down kuti ti-educate youth. Yes. Kuti what you don't support unenge uchingoona ma-errors every day. So how many years do you want dzekuongorora ma-errors ezviri kuitika? Urozvona. Saka uchada 5 years now 7 dzekungoswera uchingonongonedza ma-errors usina kana chakawanaka chaunomboona. We'll get into that now. We 5 years to 7 years, CAPE 3 extension and what, but regatimbotangira up. Chii chinonzi ZANU-PF Youth League. ZANU-PF Youth League. Yeah. All right. Kana takutaura zveZANU-PF Youth League, tiri kutaura league ine chekuita nevechidiki. Andirika iri one of the main we say tine ma wings ka, tine main wing, tine women's league, tine youth league. Andirika is one of the biggest branch in ZANU-PF that no consider kuti rinofanira kunge rine ma-structures akakwana. Saka when we are talking about youth league, tiri kutaura nezvevechidiki. Ndo pane moyo wapresident right now. Vechidiki ava ndevapi? Munovajaja through makore here? Yeah, pane age limit for those. I'm not so sure hangu kuti how many years yaunofanira kunzi wa graduate from youth league. Kana uchirongotemwa dzinobva ropa chete. Haisi youth yekuchechi. Yakasiyana neyekuchechi yekuti inojoinwa nevasati nevakadzi nevarume chete. But this one it extend kuenda kune vechidiki vese, inobata vechidiki vese. Even vane mhuri. Vanopinda nemadzimai avo nevana. Vese vanopinda. As long as uchiri kufila kuti ndichiri wechidiki. And then mu-youth league ndiani anoqualifya kujoina youth league? Chero munhu here kana kuti unofanira kunge watombojoina ZANU-PF? We can't talk about ZANU-PF Youth League usiri tori muZANU-PF macho. Unofanira utenge uchori munhu weZANU-PF ari ma-structures eZANU-PF. Ikoko ndokwavanokuona kuti unoqualifya kuenda kuwomen's league here, kuyouth league here, kuchii. Izvi hazvisina chekuita neyouth league chete. Anyone can join ZANU-PF and then wova ne area yako iwewe yaunoti ishi ndokwandiri. Because then chiti Zigwa ari panapa. Anzwa imi muchitaura kuti ma-youths joinai ZANU-PF Youth League. Zvinoreverei kuti ndiri kujoina ZANU-PF first ndozojoina Youth League kana kuti pandangojoina Youth League ndabva ndajoina ZANU-PF? Ndokwanisa kuva muZANU-PF here ndisiri mu-Youth League asi ndiri mu-youth. Hakudazve because once wajoina ZANU-PF watove necategory yako iwewe. Automatically. Wato. Handiti ipapa. For example, rekatingodaiwo. Iwewe wati unoda kujoina ZANU-PF. Wajoina nhasi handirika. Pane inonzi membership card. Yes. Ukaenda kuma-structures kuyakwe. Kana kuti izvozvi pandaitaura naComrade Taurai kundishaya vaiti kana vanhu vakauya because there was a number of people vaindinetsa toda makadhi ezano toda kudii. So I had to talk to him because I think he is the Youth League political commissar. Comrade Taurai kundishaya. Yes. Pandaitaura navo vaiti take them
our provincial office kuna 4th, then they will vachatora madetails ake vodidi vomugadzira membership card. Saka unenge une membership card. Membership card rako rakatonyora kuti Youth League, Men Wing kana kuti Women's League. Saka ipapo pakati zvinotongooneka zvega kuti uri kuchakati. Tiri muYouth League tinenge tichiitsei because mumakuriro edu atakaita ZANU-PF uchidzokera kumashure 2008, 2004, 2000 chimuchena muchidzika. Unoona kuti Youth League yaitange iripo kuimba nekutiwo pari kuda kuratidzwa chipawa chekuti mayouth asvika chichichichi. Youth League, they say, is the vanguard of the party, which means inoshanda se shield of the party. We make sure that nothing happens to the party and its leadership. Tisu tinodefend the party. Ndo basa re-Youth League rakanyanya ukura ratinenge, because it's more like we are defending our legacy. Kuti we don't want any disturbance kwa kuru vedu. Therefore, we have to defend them and also to make sure kuti the party is protected. So, in me as a member of ZANU-PF, I don't have to run around talking bad about the party. Itori mosha ombe or talking bad about the leadership. Ashitotendero. Saka, isusu as the vanguard of the party, we are there to protect and to make sure that everything in the party is okay. Now, even vakarwa hondo kuti tive nerusununguko. Rusununguko runoreva kuti takagarawo zvakanaka, tiri kudyawo zvakanaka, tiri kuronga ramangwana rakanaka. So muyouth wamasangana naye murungomuudza kuti uyai tidefende party chete here. Hapana ore zvimwe zvinowanikawo mukuvo party yeyouth. You know, Zigo, the thing about politics, let me say this, it's very unfortunate kuti hapana paunozombowana takaunganidza maresources apa patichiti tiri kungogovera vanhu. You always have to make your way out in everything that you do. Andika, you join ZANU-PF, wauya kuzova patriotic, nekujoina vamwe vanga vagara vachitorimo. Andika, whatever required imomo muzANU-PF imomo, unenge uchifanira kuteedzera nemonemo. Kuti uzokwanisa kuti mangwana wazorecognizwawo kunzi Zigo. Unokwanisa kuita chakati nechakati. Andika, zvine chekuita nepati kwete nenyika. Andiriona. Zvokutoti izvozvi pandiri panapa. I am making my way out. Yes. Because izvezvi President Mnangagwa vari kumhanyisana nenyaya yekuengaja nema-different countries. Vari kutaura kuti making less enemy to none. Friends to all, enemy to none. Friends to all, enemy to none. So, izvozvozvo zvazviri kureva ndezvekuti vari kutoengaja nedzimwe nyika dzanga dzisingatotifariri. Ikoko kunogona kungonzi kuri kudiwa ambassador. Comrade Muchabayiwa ndee ndichitoripo ndichitojoga kudai. Ndakatomirira kuti mukuru maybe anogona kutondi mukuru anogona kutondiona kuti chi. Because if I'm not here, how is he going to know kuti ndine potential yekuti ndinogona ndogona kutoita ambassador akatonetsa. You get what I'm saying? Saka unoita zvinhu zvinoita kuti vakuru nevaduku vacho vaone kuti pane potential yekuti munhu tikamuisa kumedia anonzi Zigo, tino media yedu inoflowa zvakanaka. Andiri kuzvona. So hapana pauchawana iwewe pakaunganidzwa maresources ako, of which tine zvimwe mamwe mabenefits hawo anowanika mupati ekuti unogona umawanawo chino nechino, but hazvikwanise kuzokusustain zveupenyu hwese. Isusu tinokurudzirwa kushanda nesimba. Ndichitobva panapa ndiri kutoenda kunoshanda. Ndine formal job randoenda every day. Ndandotoripota kumashefu angu kuti ndauya kubasa. Every single day. Ndapedza izvozvozvo ndopinda muindustry. Ndoshanda.
ndine zvinhu zvakawanda zvandoita. Ndinotomboseka sometimes ndevapfanha vangu kwandomboenda kusero kwandechino hodha zvinhu zvangu ndekakandinga ndichinohodha mapotato nechinechi. Vapfanha vanotoziva, vakatoona mota yangu vanomhanya pamota, honorable wauya, honorable chichichi. But ndikada kufunga kuti inini manje ndiri kunzi honorable handingaende kunohodha mapotato ekuendesa kukandini kwangu. Zvinhu zvese zvatomira ndoona. Saka tinotoenda kweka totonosvika totohodha mapotato. Vapfanha vaya vanenge vari paipa vandotoona kuti nhasi ndambomuona nezuro ndakamuona achisumudza ndogona kutosiya ndambomutemawo nekamari kuona kuti mupfanha ane potential ari kushanda. Saka iwe ukamirira kuuya kujoina musangano kuti uzogara wakamirira kuti chakufonera kuti Zigo uya kunotore mari, hakuna zvinhu zvakadaro kumusangano. Kana ndichikunzwa zvakanaka, mashoko enyu opedzisira ekuti kujoina musangano hazvinoti kuuya kuzopiwa mari kana kupiwa mari resources kana kungopiwa zvinhu ngoti right mauya vanhu vezano-PF good ndima youth iwewe wakutodai apo wakutodai. No, hakuna zvinhu zvakadaro. Asi pane mikana inogona kumuka based on kuti iwe wazvipresentawo sei mikana yakawanda here zvekukwana vanhu vazhinji vanomobiliza kuti vauye vajoine musangano. Mukana inini kana ndakatarira chinjonzi opportunity, ndinogara ndichingofunga kuti opportunities was meant for me. I don't think about how many we are in the race, because when you are driving in the highway, there is always a fastest car behind you. You overtake dzimwe. Someone is coming behind and overtaking you. You get what I'm saying? So I believe in overtaking and being overtaken. So izvo zvinondipa shungu dzekuti ndishuvire kuda kuramba ndichienda kumberi. So mikana yangu ikanzi mishoma, but I will count myself in. Kana paine 2 mikana is still 1,000. I always think kuti I am the first, because ndinobelieve kuti I am good at what I do. So iwe ukauya manje ukaona takazara stadium sezvatakaita zano-PF ine vana vakawandisa, handirika, and ukafunga kuti handiqualify kuenda uko, zvawatofunga ndo zvinongoitika. But inini I believe kuti if you are 1 million panapa, I'm one of the best people president vanogona kushanda nawo, and I will stick to that. Nyangwe edu tisiri munguva yema-election, asi mamapato ariko, and anenge achitoitawo zvaari kuitawo, maybe achitarisira kuti pamakore achazosvika pakunzi ama-2030 pakanzi ma-election taakuchiita, anenge aripo. Vanenge vachitodawo attention yemayouth. Chii chamuri kufunga kuti chiri different chiri pazanu-PF chamunoti uyai mujoine youth league musiyane nezvakawanda izvi? Chii chiri pazanu-PF youth league? Chiri pazanu-PF ka iwo ngobvunzako, but unotochiziva. Ndikubvunzira vasiri kuona mayouth. Chiri pazanu-PF hachina umbowanda. Chiri pazanu-PF istrategy nemaresults avari kuzotipa after, even before vawina. Ndo chiri pazanu-PF. Handiri kuzvona. Chiri pazanu-PF inonzi iyo manifesto. Manifesto yavo yavanoshandisa when they go to the elections. Tinoiona zveshuwa. Ike zvinezvi you can see kuti zveshuwa mukuru paitaura kuti marodzi ticharova, ari kurohwa. Paitaura kuti tichavaka maindastry, ari kuvakwa. Paitaura kuti economy yamuri kuona iri kustabilizwa. Yastabilizika. What else do you want? Opposition dai zvaiita vakuru vangu vachiona mugore rinokondeswa ma-elections, we have to make sure that muma-cities meso hapana ana city ani yawinwa ne-opposition party. They are destroying the nation. They are destroying ma-cities. Ma-city ari kunze uko akawinwa nezanu-PF akutoluka more beautiful than ma-cities akawinwa nawo ne-opposition. Izvozvi we are grieving for 3 children who died kuningirinzo. Vanhu vangochera makomba, vanhu opposition vaya, do you know that? Those are opposition councillors. Vakaita zvezve, vachera gomba, vaisa masuage, vasiya rakachama. Handiri? Vana vakutofamba vaitofungidzira kuti high ground, vakutosvika vakutonyura. So, patinoita kuzovhota paipa muna 2030, tovhotera kuti vanhu vachere mamwe makomba, voisa masuage, vana vedu vonyura. Tiri kufanira kumeka sure sema-youth kuti those people they will not win the election. Why? Because
vanhu vazhinji vari kuenda kunojoina opposition kuti vawine mumacities. Vari kuda kuzadza omwe dzavo, but omwe dzavo dzakakurisa, hadzisi kuzara. Government inenge ichivapa ma-resources. They are not delivering ma-services to the people. So izvozvo zvitotirwadzawo semayouth emumasiti kuno kwandari, but kwedu kunana kweko hakuna hako. Inini I was in Kwekwe for many years. Ndaiveri kwaiwina ZANU-PF all the time. Ndaitwa nekansela. Ini ndaive kuno inonzi Zivagwe district. Hakuine uyu mukwasha wadiwa nomuziva anonzi Mutosori. Baserio Mutosori. Ndaive kansela back then pandandiri koko. Baserio Mutosori. And then President Mnangagwa, he was there. Angari MP vachizobva kuzosara mai Mnangagwa, our mother. Uko kwedu uko Midlands, if you talk kuti bad about president na mai because of what they did, ndopatakaona kuti when you are in MP haungosiro ungogara chete. But ndo zvatiri kuona muno masiti. Vakagara, hatina kana vatirumboziva kuti ari kuitei kupi. Vanhu vaitobuda zvavo paTV vaitojoka vachimoka, vana vakafa kumasuweju. Saka patiri kuenda muna 2030 izvozvi we want to come up with a plan yekuti they will not win the election mumasiti muno. Iwo mayouth achijoina youth league anodzidziswa here zvimwewo zvinhu zvinoita kuti vasangove mapolitician, vasangove vanhu vakafanana nevamuri kushora, wekuti they are not doing anything, they will never do anything kunze kwekungoti vanenge vachingoti tiri youth league. Aiwa, tingodzidzise munhu because politics ka is it's not for everyone ka. Politics is not for everyone. Iwe ukajoina youth league, it doesn't mean you are a politician waungofamba uchitaura zvepolitics. You can be a part of ZANU-PF and yet you are not a politician. But you are there to support and to be patriot to your nation. Saka zvakawanda zvavanotodzidziswa zvisinitori nepolitics. Imbangajoina rini youth league? 2013. Which means you are now 13 years, a decade plus, muri mu youth league. Chii chamaona chachinjawo mumafungiro enyu nemararamiro enyu? Chamunoti, because ndakajoina youth league, ndakadzidza zvakati, ndakakwanisawo kuwana mikana, uyewo ininiwo ndakurawo, whether pakurarama oro papfungwa. All right. Chekutanga chandakadzidza, inini I have accomplished a lot, but not because of youth league though. And I always work hard, and I always see good things. And iwo paunenge uchiona zvinhu zvakaipa, ndine ndichitotarisa kuti chakanaka chacho ndechipi apa chaitwa. I'm very positive. So iyoyo ndo imwe mentality yatinodzidziswa. Chinamba 2 ndechekuti handina BP nekusera ndichingonzi ndadyiwa every time and again. Saka ipo panapa handiri ndakasi handina BP. So zvimwe zvacho ndezvekuti unenge uchitozvisevhawo from zvirwere zvakaita sana BP, because ndinombofunga vanosapota bhora vaive panodyiwa timu yake. Hata ungachazvisungirira. What about panodyiwa political party yako? Iwo kana uri padhuze manje BP yakutoshuta neshuga. Saka inini ZANU-PF yakanichinja zvinhu zvakawanda, because ndakarerwa nemucomrade akanga asitomboda zvemafanisa about ZANU-PF. He was very strict about nyaya dzeZANU-PF. I remember one of these days ndakamboplana kujoka and I said, Daddy, but muna 2008 paipai chii chakanyatsokuitika handitoona. Ndaraunga kandicheukira kati, one, first of all, don't call me dead. The dead thing and chichi is for vana vasikana. You have to say father. And when I call you, you say. And he called my name and I said say. So do not ever again talk about opposition in front of me. I can kill you and pakangowe pasi. From that day handina kumbozofanda kutaura futi nezve, because ndaida kuzama kujustify zvinhu zvazvaitika, because ndandashaya nyaya ndaita driver kuenda kufarm, and I thought I should ask my father that thing, but it didn't turn out well. And from there
mweya wacho wakabva watongondipinda. I don't want to talk much about opposition. Naumakura kudai makunzwisisa hasha dzavo. Ndakunzwisisa zvakasimba. Ndakunzwisisa kuti he was very right. Nderutoregreta kuti dai vakambondirova because taenda kunoningirinza, taenda kunodzinga nguruve mumunda. So we tinoenda nepfuti pataenda kumunda kunodzinga nguruve dzaiva dzichidya mumunda. So he had carried his gun. So he wanted to beat me with that thing. Nditodemba dai vakandirova naye musoro, pfungwa dzangu dzasirutora musha. Vaisafanira kundipfuura zvavo, but vaingonditi nyangwe muhuro ndombodzima because ndandisingapfunge right kufunga kuti opposition inogona kuita do better than ZANU-PF. That was very wrong. Well, ladies and gentlemen, ndivo comrade Mchabaiwa vatinawo panapa, a leader and a member muZANU-PF Youth League. Mazuva mashoma apfuura pakaiswa mutemo weCAP 3 une zvizhinji zvaunotaura, but pamusoro pazvose it's about the extension yemakore apresident vanenge vari muoffice until the next election. Bumbiro remutemo iri rine zvarinotauro here towards mayouth, particularly even vanhu vanenge vaine interest neyouth league, but mayouth ese in overall? Bumbiro remutemo rakagadzwa amendment bill number 3 harina chokuita mainly nepati, harina kuitwa nepati, rakaiswa nehurumende. Ndo yakaisa bumbiro remutemo kuti dai zvaibvira. Unoziva kuti vanhu vakanga vasina pfungwa dzose idzodzo dzokubvira kudhara. Ndakuudza, hakuna akanga aine mindset yekuda kuextenda presidential term. Zvakafamba sei? Kugona kwapresident Mnangagwa ndokwakaita kuti tipindwe nemweya iyoyo. Imagine kuti vongonzi muna 2028 vatosiya chigaro, vatobva tosiya zvese izvi. We never know. Tinoziva kuti tine vanhu vakawanda vane capacity and vari capable of ruling the nation, but kana tikaita mistake tikaisa munhu asina agenda yekudevelopa nyika, todzoka 40 kumasure. Tato mujuma vatungamiri vakadai havawanike munyika dzakasiyana dzakawanda. Tato Juma ipapa president Mnangagwa tikatoona kuti agenda yavo ndeyekudevelopa nyika. What can we do? Vakuru vakanga variko kumusoro nevamwe vakati varume mugovernment hazvinei, hatibvunzei vanhu. Vakauya kwatiri vakati todii vakomana, tarisai murume ari kugona. Vakawirirana vakati ngatitei amendment bill number 3. Amendment bill number 3 nderekuwedzera, nderekuextenda term yapresident kuti vaite 7 years. Handirika nevese vachavhoterwa, which means opposition and vese ndosaka vachiona kuti tiri kuti harina kuitwa bill iri, harina kupasiswa nevanhu vaitonyanya kurida ndeveopposition kudarika vanhu veruling party. Handiri kuzvona. Saka chinhu chiri kudiwa nemunhu wese nekuda kwekugona kwemurume. Mumwe anobva ati tikasvika 2030 totati murume uyo anogona, rege timuwedzere futi mamakore. Inini ndo munhu anodaroka ndomunzwisisa Stereki 100%, ndomunzwisisa because pfungwa idzodzo dzotombondipindawo ndakarara. Uruzvona kuti 2030 boy here kuti tisvitse president pa2030, because ndakazvitarisa by 2030 vanosvika vachiri fit. Handitoona tadii tangovati futi wedzerei, ameno ndiani angakumbirwa, but pfungwa idzi dzombondipinda, but zvinoda kugadzirwa. Iconstitution inonge ichigadzirwa. Saka handichati inini ndochidzokera mai ndochinoti vakomana ngatichiita izva 2034 hazvichakwanisi kubudiririka, but kana dai vaizvigona, inini pfungwa dzangu dai ndandirini ndine simba racho rekuzviita, ndaizviita kuti vawedzere futi, as long as utano hwavo nechivakasimba zvavakaita izvi. President Mnangagwa anofanira kutomborova, because that man
vari kuita unge munhu uya ari kunzi time up, vari kurova kwese. But kana uchingori panhu pekungotiwo wakangogara pari confined pasiri kuona zviri kuitika usina background yekuziva kuti nyika inoyi yanga yakaita sei before, unogona kungoswera uchingocriticize chakati but for us. Chimbotipai background yekuti nyika inoyi iri kubva kupi ichienda kupi? Uri kuda background from 1980 here patakaona independence koro tikutaura development wise zviri kuita kuti tizoti president ndavawedzerwe makore avari kuramba vachita sei vachitonga. Alright, saka uri kuda kuti ndingokulistira madevelopments president ari kuita. Wakapedzera rini usvika paairport of Zimbabwe? Ndakasvika last week. Wakapaona? Wakambopaenda here back then nguva yapresident Mugabe? Handisi kuti president Mugabe wanga usingaiti zvakanaka, but ndiri kungobvunza kuti wakambopaenda back then? Ndakambopaenda. Wakapaenda ka? Panga pakaita sei? Pasina this other beautiful wing iri kuside uku this other beautiful wing iri kuside uku. Wazviona ka? Ndege iyi ningirinzi airport iyayaka yava one of the best. Ndofunga ndo number 2 from airport yekunairobi kukenya. Airport yedu haisati dzaakuiswa kuretwa chete, but you can tell number 2 muAfrica. Muafrica chikundana OR Tambo nana Cape Town International wakambokusvika here kuti unyatsokuonesesa zviripo nechichi nemabatirwo futi anoita vanhu kana tichireta tutaraka zvese. Enda paairport paipa unoona wega. President Mnangagwa is working. Ndangotaura zveairport handiti? Yes. Ngatitarise economy, the way he's strengthening the economy. I don't know how he's doing it. Ikoko kwega ndoko kuti vakandapoenda nhasi kuti ita minister of finance, I will refuse. Why? Because I don't know how he's doing it. Kuti economy ive so stable munyika ine masanctions akawanda kudaro. You get what I'm saying? Miracles. Munoti it's miracles. It's a calling. Mari haada nemunhu kuti aite chinhu asina kumaapoinda. It's a calling iri kustabilize zvinhu. Vachingobva nhasi zvinhu zvese zvinogona kudzokera kumabhara edu emabhondi. Anoda kudzoserwa ikoko ndiani? Nevanhu vane usimbe hwekushanda. Hatisi kuita izvo. Isu tiri kuti tarisai economy, totarisa maroads, marowero ari kuita. Buda nepabhindura pari Simbuziko, indotravela iloti. Buda nepabhindura dziri kurohwa road. Do you know kuti pandaita maresearch ekuda kuziva kuti road inoita mari per kilometer? Yes. 1 kilometer. Do you know kuti standard road inoda mari? Inoda mari 1 million per kilometer. Per 1 kilometer standard road yakanyatsourova chaizvo. Saka how many kilometers do we have from here kunobata kumasvingo? Yarega ndite yekumusha kwangu kwarisapi. Tinchida kuma 190 million. Andiri kuzvona. Urikuzvona. Wochitarira Victoria, Bulawayo Victoria Road iri kurohwa. Iyi yepabhindura iri kurohwa. Masvingo iyi ichiri kutorohwa izvozvi zvaisati yajoina kupinda muHarare. Dzakawanda road dziri kurohwa kwakasiyana siyana nekumwe kwanisani ndatombosvika. Who is going to carry that burden? Asingadi kuisa mari muhomwe make. Mayouth anogona kunetsekana nekunzwisisa zvinhu izvi. Because mayouth mamwe anenge ari echidiki asiyana nemi mumabhizinesi maakunzwisisa kukosha kweroad, maakunzwisisa kukosha kweairport. Ivo vanenge vaida kuti mayouth acho vanenge vaida kuigirwa sadza kumba vakagara. Comrade, mayouth echidiki asati aakunzwisisa. But Ziko, this is a very simple philosophy. Hazvidi kuti uende kuchikoro kuti understand chuni. Ndoona zvangu mucomment section vachipopota, chichi, wakazodai, ndaunodanzi, ndaunogadzirwa mazino nezano. Vachitaura mayouth edu aya vapanhu vanenge vakarohwa nemutoriro. But izvozvi futi president vakuuya futi kumutoriro ikoko. Tingazvipere zvemutoriro izvi. No one, nyangwe ukanzi uri chii, uri kusungwa. Saka ini ndiri kuti mayouth asiri kunzwisisa kuti ningirinzi. Buda mumba uende unoshanda. Urunzisa ndotaura Ziko. Ukabuda izvozvi izvi enda mumaindustry. Muko-president pavanenge vachinzi vari kukomishina kwakati. Akurambidzwe munhu kwekwe. You can go there and just see. Ari kuwanika here mabasa. Anowanika mabasa. Tarisa izvozvi izvi. How many people were deported by South Africa
to come to Zimbabwe kubva kuSouth Africa uya kuno. Pane here uri kumboona achimanya mutauni machiti ndiri kunhonga mabhini because ndakadzoswa kubva kuSouth Africa hakuna kana chandiri kukwanisa kuita. Vanobva kuSouth Africa manje vanoziva kuti kunowanika mari ndekupi. Mari haingoziri paCopacabana chete, munozoswera paya maakutibikira sadza mutauni nekuda kwekuti munofunga ndo pane mari. Mari iri kupi comrade? Mari iri kwakasiyana siyana. Venture, enda kuma-industry, enda kuma-farm, enda kuma-mining, kuri kurohwa basa. Vapfana vari kuisa mari muhomwe. Bvunza mufana wandinayo, takaenda kubhindura one of these days. Ndovatangosvika titoti rekatsvage chikafu. Handiti pakabuda vamwe vapfana vakangobuda so, ndobva vasvika ndobva vati vaizivana nemufana wakaenda waiso chikoro. Ndobva vasvika vakati vakomana muri kuita sei? Ndobva tangotaura tikati tiri kungotsvaga food, tiri kwatiri kuenda. You know what they did, Zigu? Vakaburitsa ma-bricks of 100. Ema 100. Taida kuiverenga range kuma 200 something thousand. Tikati muri kuiwana kupi mari? Zvikanzi aiwa tinobva pamamaini apa. Tutobva kumamaini. Vane China. Urunzvisa ndotaura. Saka iwo ukafungidzira kuti mari iri muHarare. Hatimaini muno muHarare isusu. But mamining akazara. Andiriona. So ukafungidzira kuti mari iri mutown. Ndopaunouya kuda kugocha chibage mutown. Isu vatati kwete. Haungati isusu tiri mumaofisi wotigochera chibage mutown. Tokuchikubvisa maakufungidzira kuti Zimbabwe iri kwabvisa wani. But no. Mari haisi. Saka wakabva kuSouth Africa wakatosvika wakatoita ma-investigation wakaona kuti kupi. Hapana kana hwana rumbotinetsa izvozvo kuti tauya toda ningirinzi. Vakangonetsekana kupinda chete. Vakangopinda vakabva vamedzwa neekonomi. Magreta tata. Izvozvi vari kutoshanda, vari kutodya mari. Ende ukapusa. Handiti taivaseka. Chiti akapinda nemabhegi 2 paningiri ndo zvatogonaka. Tikapusa those people ngatikavapa 6 months. Unotoona kutoti atovhatika munhu anga ari muno achitepa kuti vapinda nebhegi 1. Because paakabva kuSouth Africa kunoshandwa. Vabva kuma-farms, vabva kuma-mine. Havana kubva muPretoria pakati pesiti. Vabva kuma-farms, vabva kuma-mines, vabva kuchiku ma-industry. Saka paanosvika muno manotsvaka kuti industry iri kupi. Handitiona. Industry iri kupi. Otosvikapo unokumana unogona kutanga se-voluntary work. Handiti kuti vanhu vaone kuti uri capable of doing what. Handitika wotosvika pepe wotoruwa wakutoona basa. Saka all those people vakadzoswa neSouth Africa vaifungidzira kuti chasafa, they were absorbed neekonomi yemuZimbabwe. Ndobva vatomedzwa hatichavaoni. Nyangwe tikada vatsvaga izvi hatichavaoni. Vatokumabasa vari kutorova basa. So mikana iyi unoiwana here nekuti wajoina ZANU-PF Youth League? Haiwanike hainei neZANU-PF Youth League. Inini ndingori pano kungoti ndiri munhu weZANU-PF nesignature yemukuru because uyu mudhara wangu kubvara kudhara ndaingomusapota kubva kudhara. Saka but kana takutaura zveizvi zvatiri kutaura zigukaizvi tiri kutaura kuti tiri kuinvolva everyone. Nevaya vakaoma musoro vaya vaifungidzira kuti vachibvawo kuyunivhesiti anongosvika otogara pacheya ototanga kunyora nepeni odhinda opa vanhu votanga kumuitira basa. President Mnangagwa unfortunately vari kushifta from all that. Vari kuda kucreata, vari kuda kuguruma vanhu vanotaura kuti inini ndine industry ndaemploya vanhu vangu 100. Saka ari kuda kuemployewa vakuita zvekushanda nelaki rekuti pachazoti uya abva kuuniversity ane musoro obva agadzira project yake obva agadzira industry oenda kuhurumende kuti ndibatsirewo kana nekacapital ndikwanise kusumudza industry osumudza industry. But ivavo ndo vanhu vari kutsvakwa napresident Mnangagwa. Ngatishandei tivake nyika yedu, tiudze kuti unogonei, tikusapoti ukwanise kuita zvauri kuita. Ladies and gentlemen, this comrade muchabayiwa vatinavo. Nawo munguva yatiri kurarama kune vanhu vane mari vari kupawo vanhu zvinhu. Unoona unzwa ningapiwa mota, ningapiwa mari, ende vechidika vasi kusara pakupiwa zvinhu izvi. Hatisvikire panguva yekuti vechidiki vanenge vangomirira kupiwa zvinhu. It becomes dai chetongoti kezvo ndamucomrade but ndingadai ndatombochema, you know, une matishu eri padhuze. Matishu ndicheme for the lost generation. Kana iri kumirira kupiwa zvakatora naroki zvikati hanzi ndiari kuchema zvikati for the lost generation. This generation is lost. If they are waiting kuti vapiwe mota wakagara kumba kana upiwa mari wakagara kumba,
ndongoti good luck, because munhu wandoziva hangu anopa mota nezvinhu munhu wani muZimbabwe, and is generous, and that guy is unpredictable. Iwo uchifungidzira kuti unomugonera stereki, anotobuda achito kuti kana ungoifunga kuti ndokupa mota nezvawaita izvi, inini handisi kukupa mota yacho. Then poita kamwe munhu kanongobva uko kungokomenda kuti nhasi madzibaba mamakachena, obva atonzi enda unoona chinyi. Saka zvinhu zviri kurohwa at random level. Saka ungakwanisi kumirira chinhu chiri kurohwa at random level kuti ndakamirira kuti vachivaya vandipe mota kana mari. It's iyoyo ndo yatinoti munhu ari delusional, unenge uchizvinyepera kuti zvinhu zvakadaro zviri possible. Handambokudza paipai kuti inini ndikaona maopportunity ndozviverenga inini kuti I'm one of the beneficiary with that opportunity. Handiriga? But I am not one of those people kuti ndinomirira kuti dai ndapuwa GD6 dai kana mukana wacho ukandiloketa, thank God, ndinogamuchira, handichifara, because sewiki neuka mukoma wedu kumusangano ka ndotogamuchira, ndototenda kuti mandipa. But I will never write anything pasocial media kana kuti pai kana kuti pano ndichiti sewiki neu ndiri kukumbira kuti mundipewo mota yechakati nechakati. I will never do that. Hanzi imwe nzira yekukumbira kuti nzira yekubudikira pachena uchisupporta ZANU-PF more loudly than anyone else. Imwe nzira yavanofunga kuti inzira yekukumbira, but iwe handi wakaenda pasocial media pangu ndongoposta everyday, apatorina kana mafollowers, unofanira kutondipawo mamwe mafollow. Mayouth achauya tichange hedu takuita maengagement pasocial media like paTikTok, tiita malive patinenge tichiziva pane mukana, tototora comrade taurai kundishaya, vanga vachitozviita mazuva akatopera. Vaitotaura vachiengeja nemayouth is one of the greatest men anyway. Vachiengeja nemayouth, vachivataurira, vachibvunza zvavanoda. We are going to create those platforms. Tichiisa pamasocial media platforms edu, wherever kwese tinenge tichidini, tichiita tozoita malive patetawana time kana one opportunity, like iwo Zigo ndichikuziva pane munhu ari kudiwa kukambani kwako, totoita interview ipapo, totomutsvagira basa. But inini Sparks akangoonawo pasocial media kati mungomana anisapota kubva kudhara, unotarira kuti zvaipostiwa rini. Yes. Then vanhu vasati vakutopiwa mota tata kuposta, then iwewo unobva social media kati comrade uya titaure. Izvi ndo maplatforms acho. Saka ndonotaura ndakawanda nekuti kwai ndozonzi ndiri kukumbira mota. Saka pano pacho ndauya nemota. So why would you think kuti ndauya papublic? But musangano weZANU-PF tinotosapota, napresident Mnangagwa tinotowasapota zvakaipa zvemoyo. chaizvo zvokutoti if you inini chandotoda chako ndechokutoti president vanofanira kuziva kuti ndinovasapota zvakaita sei. Ndiri kwandiri koko, pandinopinda muprayer room ndichinamata, ndinotanga kunamatira zvimwe zvangu. My last prayer, I pray for the president of the Republic of Zimbabwe kuti vaone makore akawanda. Ivavo dai wanga wati ivavo ndinoda kuti vandione. Aiwa president ndinoda kuti vatondiona manje. For chinangwa chei. Chinangwa chekuti kana vazive kuti ndine potential yekuita anything chavanenge vachida kuti ndivaitire. As one of his sons, I've got the potential of doing anything. Kwete zvekuonekwa zvekuda kupuwa mota. Aiwa no. But president vanofanira kuziva ndovasapota, because handina kutanga kuvasapota nhasi. Ndakatanga kuvasapota kudhara ndisati ndaziva kuti kunovhotwa sei. Zvandakudza zviya. Saka kana zvikazoita kunge ndiri kukumbira mota, but handina kana chekuita nekukumbira nemota, but I want my president to know kuti I support him. That one I want it. And panitori nemacomrades akawanda, kwete opposition vakawanda vasingafariri kuti vamwe vanhu vaozikanwa kuti vanosapota president. But isusu tinobva tangoti umwe munhu akaenda pasocial paspark ndobva anotaipa zvikanzi apa ndiri kuona tumbwarara pati 2 referring to nemamwe mautterance vatumbwarara vanenge vachiita vachisapota president. Handirika ndakafara ndikati munhu uyu mandiri ari kuona vatumbwarara.
munovaremekedzere vatungwarara zvakaipisisa. Ende ipapo mai ndakabva ndatoimagina inini ndiri mumwe wacho ari kuti famba Mnangagwa famba, rova Mnangagwa rova. Vana comrade Tumbwarara vaya there's a great people. Zigonoza kuti I watched one of his video. Ndofunga ndiye muridzi here inonzi Prevail group of companies. Yes. He was building what they call 400 villa clusters or what ku UAE. Wanga uri munda weproject wawanosvika uko. He was there 12 midnight. Aibvunzwa nemunhu aimubatsira kuti nguva yeshefudza muri pano zvikai 12 midnight. Zvikaiko wai indai morara. Zvikaiko ndikarara tobva taita sei. Ku UAE Dubai. Ku Dubai ndo kwaivakwa naVatumbwarara. Wotaura kuti ndouya pano pasocial media ndotaura kuti munhu iyeye akawana mari ikoko ku UAE akaipuwa. Inonoshandira kupi? Vanhu vane mari vazhinji vakawana mikana yekuita madhiri mabusinesses kunana UAE. Vazhinji vacho havacheuke Zimbabwe vanenge vatoti not vana comrade Tumbwarara, those are patriot people Zico. Ndakutongokuudza zvangu, but vanhu vakaita sana comrade vana special advisor vana comrade Tumbwarara, vana Vatagwirei, ivo vana Sewiknewa nechi, those are patriotic people. Mumwe anoti zvamuri kutaura ipapa kuti vakaita sana Vatungwarara vacho. Chii chachinja muutongi waMnangagwa chakuvakwezva kuti even vaine mabhizinesi avo asiri kutambura kunana Dubai uko vanoda kuuya kuzoitawo futi mabhizinesi kuno kana Prevail mati nei mainvestor edu anga akuinvesta outside the country akudzoka wazvona vaona potential. Ende munhu wese yauri kuona ari kuita izvozvo kana ukamutarisa ndo munhu anosapota president Mnangagwa, because vari kuona vision yemukuru kuti pana 2030 apo chinhu iche chaputika ichi. Saka vari ndo mainvestor ekutotanga kutouya munomu kuti everyone ari outside ari kutsvaka for an opportunity yekuinvesta mari yake aone kuti muZimbabwe munoinvestika. Ivavo ndo vanhu vari kuona vision iri kuonekwa napresident Mnangagwa. So if you try to shift their mindset kubva pana president Mnangagwa, it's going to be a very big problem, because chinhu ichi chine munhu one in my understanding ane idea yezvinhu zvaari kuita. That is the president of the Republic of Zimbabwe, President Mnangagwa. Hakuna mumwe munhu in my understanding zvamanje anokwanisa kuita carry forward achirova economy marovero iri kuitwa napresident Mnangagwa. Inodona Zico. We are not ready kusanotsvaka kushaya chingwa musupermarket. Uri kuita sei? Amusada trend era. No, there's no need for trend era. Vana vanofanira. Iwe shamwari, tarisa vana vakuenda kuzvikoro zvakanaka. Mari dzazara. Hakusisina money change unoona mutauni achinyengererwa kunzi ndidzikisire already. Kupi? Kwanomuona. Because maziga akutenga mushopu. Ma-US anotenga mushopu. Mari yedu yanaka yatitsepete. Saka chii chimwe chatinoda? Comrade Muchabayo. Yes. Mashoko enyu opedzisira kuma-youth emuZimbabwe. All right. Kuma-youth emuZimbabwe. Ndoda kungoti vazive kuti kusupporta vision yapresident, Vision 2030 is the way to go right now. Ngatisupportei president. Ngatimake sure kuti we defend our nation. Kubva kune mapredators akasiyana-siyana ari kunzoko ari kuda kuti nyika yedu iende pasi, tosupporta president and his vision. Nyika yedu inoenda mberi. I'm telling you, gore rinouya will be talking different, and everyone ane mukana neasina mukana anenge ave nezvaanenge achiita muupenyu hwake. Ngatisupportei president. Ndozvega zvandokwanisa kuudza ma-youth emuZimbabwe. And also ngativhimei ma-opportunities tinomawana. There are opportunities out there. Young people, young people, you know, kana uri mukomana usati wasvika kwese zvakaita mufano, you are looking at a lot of things that you need to do. He wants to get married, and if he stays at home every day and every night, he will end up dying asati aziva chinhu chonzi family chi.
Yes. Handidika, because hakuna mukadzi anoda kutevera bora ngoma, ende kana usitorina mari nyange une chikoro uri bora ngoma. Handitoona. Saka ukabuda mumba ukaenda, make good friends. Like anazigwa. Ezve ma-good friends aya anokulingana na Passion Java nandona so many great people. Yes. Vanenge varipo panapa vachitaura na Comrade Mchabayo. Kana utilinga obva ati comrade chinditorerei mwana wayo muise ukandini kwenye ashandewo achimbowana zvokuita. We can do that. So if you link up with the good friends, you always produce good results and good fruits. Now varuda kukufollowa iwo vombotaurawo dzimwe nyaya kana whether ndezvematongero enyika kana ndezvekushanda mabhizimusi mambotaura mapotato kana ngokuonewo muchipostawo picture yenyu makapfeka jaketi renyu iri vanokuwanai kupi? Inini pamasocial medias ese andoshandisa akanziwo Comrade S, Comrade Honor S Mchabayo, Comrade Honorable S Mchabayo. I'm inspiring. One of these days I will come back years ago when I'm down MP kwedu kumashwesi. I'm going there. Aspiring MP. Yes, ndoba ndanosvika ndichinja maboards and everything. But Comrade Honorable, Comrade Honor Mchabayo, Comrade S Honor Mchabayo, and pa TikTok vachafollowa vachaengage. Anenge aita lucky papa aita lucky. Ndakaenda pa live yaTemba Gorimbo ndikatoudza kuti pane malonzi achapiwa chichi. Ndakazomufonera musuno njimuti waona Comrade tinomachakaira vachitopa vanhu maloni vaita zveuchi vaita zveagriculture and everything. Ndikati ita kuti mayuth ako uri kunyengera nemaya apepuke. Saka ipapo masocial media endos tine zvakawanda zvatichange tichitaura nezvazvo. Ukandinboxa kana uida kujoina ZANU-PF, kana uida kuita anything, uchida ma-ideas, chaiyo, everything, just follow me on Comrade S, Comrade Honor S Mchabayo. Mune mchirakasha were baba. Teti chirakasha. This warakasha wacho. Saka ukandifollowa tikataura, then we do business together. Thank you so much. Iwo zigo ndo kutanga unofanira kundifollowa iwo. Again to follow ndiri panapa. Follower. Ladies and gentlemen, again to follow Comrade Mchabayo ndichiri pano. Follower pese. Comrade chayo. Andiri. Ona. Mchabayiwa. Comrade Honor Mchabayo. Notorona zvubuda. Ndingenda kundikana. Aiwa. Wanyora Comrade yakaita sei? Pachiya? Pa Facebook. Alright. Pa Facebook ndo pedu patogara ku TikTok kwanyanya wanda vana vadiki. Chetori mafoni enyuka. Mabatman asina prata sina ego. Vantenga tondirizira kawiso. Pamachada titsika ange inaso. Dotsoka po podcast nina zigo. Osika utangeka kama ziko. Maona drama rekwa gringo. Chepe kunoona isi dingo. Ndinonzi tingo ringo. Dameri tina chazo so single. Pa next album. Fucking amigo. Ayo, I'm a pizza.